kubva zvatakakona vhidhiyo here hamene ndaridzokorodza kangani ndikuramba ndichingoseka ende ndiri kunakirwa nemastatement ari kutaurwa apa hamene kuti vanhu havasi vakusaiza mukuru wenyika here hanzi makasunda nyika neshure hamwaedzi vachaitaurwa apa mahombe but tisikapedze nguva rega ndingokuratidza muzvione bega abe mukuru rinonakirwa baba achiudzwa izvozvo seko rega tiplay a video ikaurichongogwe unobata ushechirogwe masunda nyika vakasunda nyika NeDako ikasuduruka yokona nei yaya ikona kundusa vanhu kumba matikaha munovakahadza nokuoneshoka kuzoti kuona munhu imi makareva vanhu kati kuona munhu vana vanokaruka Chifamba Husiku vana vavete muchayevuka here zvakakufambisai Husiku vana vavete vakati kufamba Masikati Vana Vanozvimamira ukaiwe inezenze vara muchuru vara ramasango aiwa chibwamhondoro chikugamuchireri asi vakati kufamba Masikati Vana Vangazviningirikine vo here aweroti kunotirochira ndangosanganawo nako kasina ndingangoti rega ndimbokavaratidzawo hama dzangu timboonesana kuti chisunda nyika chiri kuisunda neshure hanzi Chifamba Husiku Vakafamba Masikati Vana vangazviite sei vangazviitire mahwani zvakaoma siya komeni mucomment section otaura mafungiro ako otaurawo maonero ako kuti bho here inhetembo here ishona here inyaudzosingo here zviri kumbonyatsofamba sei ende mukuru akarelaxa ari kunakirwa nazvo mahwani ndo vhidhiyo ranga ndangouya naro zve 2 minutes. So me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now.